Vamwe vadiwa tinodzoka zvakare. Tiri pa chapter 5. Tinotangira pa verse 21. Mukuru wenyaya unonzi Jesu unoporesa mukadzi wabuda ropa uye unomutsa mwanasikana waJairus. Nyaya iyi yakati rebei, yakati kurei chaizvo. Tiipedze yose. Hama 1 chapter. Takachangoti mbishana. Zvanzi Jesu akati ayambukirazve mhiri negwa, vanhu vazhinji vakaunganira kwaari vakanga vari pagungwa. Mumwe wavakuru vasinagoge vainzi Jairosi akasvika akati achimuona akazvimisira pasi petsoka dzake akakumbira zvikuru kwaari achiti, mukuru wangu muduku wotandadza, uyai muise maoko enyu pamusoro pake aporeswe ararame. Akaenda naye, vanhu vazhinji vakamukumbira vachimumanikidza. Zvino mumwe mukadzi waiva nokurwara kwokubuda ropa makore ane 10 namaviri akanga aoneswa nhamo nen'anga zhinji. Akapedza zvose zvaakanga anazvo asina kutongobatsirwa achikungonyanyiswa. Vakati anzwa zvaJesu akauya pakati pavanhu vazhinji vaiva mashure, akabata nguo yake. Vakati kana ndikabata nguo yake bedzi ndikaponeswa. Pakarepo tsime rake reropa rikafa, akanzwa pamuviri wake kuti waporeswa kurwara kwake. Pakarepo Jesu wakati achiziva mukati make kuti simba rakabuda kwaari, akatendeuka pakati pavanhu vazhinji akati, ndianiko wabata nguo dzangu? Vadzidzi vake vakati kwaari, munoona vanhu vazhinji vanokumanikidzai, zvino mungaitei? Ndiani wandibata? Zvino akaringa ringa kuti avone wakaita izvozvo. Mukadzi akatya akadedera achiziva zvaaiitirwa, akauya nokuzviwisira pamberi pake ndokumuudza zviri kwazvo zvose. Akati kwaari, mukunda kutenda kwako kwakuponesa, enda norugare upore pakurwara kwako. Vakati achitaura vamwe vemba yomukuru wesinagoge vakasvika vakati, mukunda wenyu wafa, nditambudziriko mudzidzisi? Jesu akati achinzwa shoko rataurwa akati kumukuru wesinagoge, utatya tenda bedzi. Akasatendera munhu kumutevera asi Petro naJakobho, Johani mununʼuna waJakobho. Akasvika mumba momukuru wesinagoge akawana iri mheremhere, vanochema zvikuru navanorira. Akapinda akati kwavari, munoitireiko mheremhere muchichema? Mwana haana kufa asi uvete. Akamusika akavabudisa vose, akatora baba vomwana namai navaakanga anavo akapinda kwakanga kuno mwana. Akabata ruoko rwomwana akati kwaari, Tarita kumi. Kana zvichishandurwa, mutikana ndinoti kwauri muka. Pakarepo mutikana akasimuka akafamba. Wava namakore ane 10 namaviri. Vakashamiswa nokutama kukuru, akavarayira zvikuru kuti zvirege kuzikanwa nomunhu. Akati ngaapiwe zvokudya. Tisati taenda kure, da kukutaurirai chinhu chimwe chete. Musikana une makore 10 namaviri, zvakafanana nekereke ine stillbirth. Zwa kava mwedzi, kava mwedzi ndo zvarakaita, rinozvarwa rakafa. Iwe une kereke yauri rakutanga uchishanda uchishingaira pairi, haitongoita chinhu. KuvaJudha kune mutambo unonzi Bat Mitzvah, unotaura kuti iwe unenge wabve zero, wava murume. Zvasiyana nekunana Zimbabwe zvokuti kumamirira vanhu vatange vaita kana makore 30 kuti vazonzi varume. Kana vava nemakore 10 namaviri vakunzi vava murume, vakutorongerwa mudzimai waunozowanawo zvake panenge wakumutora. Uchida kana uchitogona unokwanisa kutomutora mudzimai iyeye. Sezvaiita madzimambo
tikaisikana kana takatarisa nyaya yemusikana uyu mwana wajairos tiripo apa ndechekuti ikereke yake duku musikana uyu atadza kusvika pakuita chii mukadzi zvinongonetsa ndechekuti makore ari kutaurwa kuti chirume makore chikadzi saka ndichatozoti ndinyatsozotarisisa mizwa inoitwa pagore ripi zvare gumi nechitatu murume negumi nembiri remukadzi zvandinofunga kuti zvinoitika izvi vamwe vangazvipesanisa vakati aiwa mukadzi ndiani makore gumi nematatu gumi nemairi ndechi ndemurume zvinongodaro asi mutambo mukuru chaivo unoratidza kudzizi uri mujudha akakwara uri murume vakadzi havaitirwe mutambo wakadaro asi pane pavanokwanisa kunzi akukwanisa kuenda chi kana kutorwa andechi kana kuimba yemurume wake nyange zvavo vasingarari pabonde vese asi anenge achitogara kumba kwemurume vachidanana vachiita sei vachizivana sei hanzvadzi nehanzvadzi kusvikira vavakutoita sei vavakutoita zvepabonde vati kurei maona mazvo nyangewo madhara angu ori rafa yaanongotora zvavo kana matwofu eols ivavo unotanga kuvaita vakadzi munozonzwa kunzi mukadzi ane gumi nemairi akaita mwana mwana mariya vakagara vakagara vatati nevana vangotarisira kuti murume achauya achizovatora nekuti vakanga vatoita sei akanga atopuwa kumurume kare murume wake aitoziva kuti ndiani aifanirwa kumutaurira vanogara makore nemakore vasina kutorwa mumwe murume waanenge apuwa anopesera akafa vokura vari chirikadzi hakuna mumwe unozovataurira zvinobva zvatongokanganikwa tivo vanobva vatongosaya chido chekuti varorwa asi uyu musikana ikereke zvatinogara tichitaura handi musikana wechiduku kereke duku anga yakuda kusvika pamakore chi kuwanikwa asi yakanga yotofa isati yawanikwa yanga yotofa isati yanyatsoita se yanyatsosimba anzomumese kuti kana uchida kuve kutevera jesu unofanirwa kuvakira padombo iyi kereke handifunga kuti yanga yakavakira padombo pane zvimwe zvinhu zvayanga yakavakirwa pamusoro payo yakanga yotongofa kakejwana kusiyana nemakereke evapostori anenge akavakirwa pane zvimwe zvinhu achirarama zvavo kwemakore nemakore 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 asina chaitika kwaari anenge achiita kunge makereke asi anenge asiri dzinenge dziri mhombwe dzisina kuwanikwa kanzi mukuru wesinagogo ainzi Jairos aitika kuti wesinagogo zvikudzawo chaizvo vakanga vangofanana navafarisi kutaura kuti kereke iyi ndeyevafarisi kana ndeyevasadhusi vaitoona nemukuru wesinagogo kuti ndiani kana ari mufarisi wotoziva kuti ndeyevafarisi kana ari musadhusi wotoziva kuti kereke inei yakabhendera pachi pazvinhu zvechisadhusi saka iyi Jairos kanzi ndiye mukuru wesinagogo kana zvikanzi mukuru wesinagogo zvatoreva kuti imwe sinagogo yakanga iri pamusoro pekasinagogo kari kutaura tarita yakanga iri musinagogo iri pamusoro masinagogo enyu ane mabranches i think ndakambozvitaura tichitanga kuita zvidzidzo izvi
masinagogi dzimwe nguva nemabranches kune machechi matsva anofomwa. Zvireva kuti machechi matsva anofomwa kana kuti mabranches anenge afomwa aya anobudirira. Dzimwe nguva anobva atongofa angoti mbombombo asati asimba. Saka vanhu vaya vanenge vakutozoenda chiko nemamwe mabranch. Zvinoitika izvozvo. Kuti branch inokwanisa kunge iri mukanzvimbo kadiki. Angoitika kupesana diki diki. Vanhu vashoma varipo vakatofa. Branch ikakura. Angosafarirwa mukuru uripo branch inokwanisa kutofa. Asi kana rine vanhu vakawanda rinokwanisa kurarama nekuti pane vamwe vanhu vanenge varimo mubranch imomo vanenge vachida zvinenge zvichiitwa nemukuru aripo. Kana vakawanda vanokwanisa kubvisa futi aripo. Vaite zvinodiwa nyishi neruzhinji. Asi kana vari vaduku vanokwanisa kutongofa zvo. Vanokwanisa kuti vatange hondo ngotakini tingosiyai zvakadaro. Tatiende zvedu kana kuti tiridza tidzokere kwatakabva kuna vakuenda chi kana ku main branch kuna mabranch kwavanenge vakabva kuyo zvichida vanhu tinotanga rimwe branch ndo zvakaita gyros nesinagogo inofamba asi sinagogo nyowani iyi iri pasi iyi yaramba. Gyros uri kushupika kuti ko zvino chii chingagodaro chanetsa kuti tatadza kufamba zvokare. Haisi kutoita sinagoge. Chii chiri kumbodaro? Wakapedzisira ukaenda kuna Jesu akati ishe chimboya mumbonditarisa. Imi mune mbiri yekufamba mumasinagoge muchagadzira makagadzisira kana yaana Peturo naAndiriya. Zvida yaana Johani mununʼuna wako. Mukoma wake Jakobho vanzi makagadzirisawo kereke yamai vaPeturu. Maifamba mumakereke muchigadzirisa, maifamba mumasinagogo muchigadzirisa zvinonetsa. Masinagogo asimbe muchiaparidzira, masinagogo achisara asimba. Jairosi wakaenda kunodedza Jesu kuti abatsire sinagogo yake. Saka muri kuzwa kunzi pakaita kadhistensi kekuti akanomudanira Jesu kwaaienda panga pane kadhistensi. Aiva kuenda kudaro kereke yakasvika pakuparara. Zvireva kuti nguva yakadaidzwa Jesu iye akazoenda kukereke iyoyo kereke yanga yaparara. Zvinoita kunge zviri kuitika musi mumwe chete asi misi yakasiyana. Ndichitaura kudani nekuti Jesu waidzidzisa nenzira dzakasiyana siyana. Kwanisa kuita direct approach kuti kungotora kuti izvi zvakanyorwa ndizvo zvazvitori. Zvakanaka kuti mudaro. I prefer kuti munge muchidaro nguva dzose. Kana pazosvikawo pane mumwe mudzidzisi anokwanisa kunyatso kurondedzerai zvakanaka munzwa zvaanenge achitaura izvozvo zvinenge zvine kamwe kamini. Nokubatsire kuti musimbiswe pane chi redirect. Muchazunungutswa pane kutenda kwenyu kupe zvinhu zviri redirect. Kuti munowana nzira yekufita izvo zvamunenge mataurwa pane zvinhu zviri direct. Tionawo kuti aiwa mukuru haasi kupesana nechi zvinhu zviri direct. Chikuru chamunoona kuti mukuru ari kupesana nezvinhu zviri direct ndechekuti achitaura zvinhu zviri kunze kwemurayiro. Murayiro ndiwo unotonga zvose. Kana ari kunze kwemurayiro munobva mangoona kuti dzidziso yake idzidziso zvayo but unokwanisa kuita sekurashawo. Tikarashika tikapinda mudondo tikaparara. Zvinzwa. Gyros. Sinagogo huru. Kasinagogo kadiki yakakumbira kuzorapirwa chi kasinagogo kadiki kari kutambudzika. Isu totongoashuma kuti
Jairosi pachake akanga ari usina guguru yakanga iri asinyangwe yakanga iri right yakatadza kuita se saka tina kakungadiki kaiteverera hanzi imi ishe jesu yamuboona imi mukuru wazvona yamuone kuti chii chiri kumbonetsa ipapa hanzi akazviwisira pasi petsoka dzake mumakumbo nounowira patsoka mumwe unosvosveta tsoka handi unosvosvika achisikuisa chiso chake muguruva pamberi petsoka dzake kuzvininipisa handi tikuona kuti Jairosi wakazvininipisa kuziva kuzvikudza kwavafarisi vaingozvibhiga bhiga zvo kuganza ganza tangoonekwa kunge ndivo vanhu chete kana wakuona mukuru akuzvininipisa akuzvisa muguruva zvakadaro akanga chiri chinyadzo chikuru kune chi vamwe vafarisi mheremhere yamuri kunzwa kubuda kumba kwaJairosi wazinge uchidarirei iwewe watinotorerei Jesu vamwe vaitosika ako Jesu pane chaangaite iye pane chaanoziva here mudanirei rangarirai kuti pakanga patove neruvengo kare pakati pajesu navafarisi navadzidzisi vemurayiro navasadhusi nenguva vakuveva mumarudzi judha wakanga une marudzi akawandawo bhenjamini akanga ane marudzi akawandawo pakanga pane vakuru vemarudzi iwavo kana kuti vakuru vedzimba dzamadzibaba avo vakanga vakawanda tovana vamwe vanopesana vamwe vanoita vanomira kurutivi rwavafarisi vamwe vanomira kurutivi rwachi vadzidzisi vemurayiro vamwe vanomira kurutivi rwavasadhusi vamwe vaitomirawo najesu nguzvizvo anonzi anosvika kumba anowana kune ruzha ruzha rukuru chiseka runoimba runoita kunge runochema matiwinzire munhu uyu munhu wakaipa munhu usingadiwe kana kutemberiya vakuru vavaprista vanotsvaga kumuuraya unouyireiko pano unomudiko munhu hatina kutumidzira vanhu here kuti adzokere musauya naye kuno tagadzirisa nyaya yekakereke iyoyo toga hatidi munhu kuti atibatsirewo anopesanisa vanhu anoita zvakaitwa zvakaita zvakasiyana siyana kuperi kavapo mheremhere ikavapo kuchema nokuungudza vamwe vachirira runojamba nepamachi pamabhenji ruchijamba ruchitomuka ruchienda mudenga nekuti harusina kuona Jesu siya tidhile nemaproblemu edu tiri tega Jesu akangoti hau usateerere munhu iwewe vimba chete kuti kakereka ndinenge ndabvapa kereke kana kaita se kana kaita bho ogadzirisa zvinhu kakereke kakafa zvisho anzi akana kufa akana kufa orizvisa sei kuti kakafa ndiongatitaurira kuti kakereke kedu kakafa here chipopota runotuka runotsvinya runoita sei mweya yetsvina inenge yabata muvanhu pasina munhu unenge uchada kunyatsofunga chaizvo chaizvo zvakanaka zvegodo zvoruvengo zvinenge zvavapa vakundikana havati kuda rubatsiro nekuti ndijesu zvimwe nguva dai anga iri n'anga
esosara mugamushiri amboona kuti hapana mweya yetsvina here yakaiswa navari weipa, hapana wakatumidzira mweya yetsvina here kana chikwambo chaicho kureke kuti itadze kubudirira. Zvinenge zviripo izvozvo. Amen. Jesu wakati ayambukira zvemhiri kunegwa, vazhinji vakaunganira kwaari akanga ari pagungwa. Tema yambukira mhiri negwa, hakuna chaitika mugungwa imomo. Munyararo bedzi, nekuti Satani wakanga akundwa kune rumwe rutivi. Nyaya yake kuda kukontrola mawaves, kuda kukontrola zviri kuita mugungwa kuti Jesu atadze kufamba zvakanaka. Hazvina kuitika, wanga uchitoda kuti achimbidzika anosvika kune rimwe kusaidi. Kuti akundwa kwawo. Asi kudiwa, manje pane chi? Insurrection. Mukati megara raSamuel. Kuda kwechi? Nokuda kwaRegioni waakanga akatemba, akanga atendeuka. Nevaya vakaona, vaya vakanzwa, opera kanga ravapo kuGerasa. Jesu akasiya kabopiko. Regioni akukambenera Jesu. Vafudzi vakanga vakukambenera Jesu. Ma first responders vakanga vakukambenera Jesu. Vakanga vakasiyana mafungiro avo zvino opera kamuka paGerasa yose. Kuparidza kwakaendera mberi kuna Regioni, vafudzi nezvimwe. Pakanga patova nemawitinesi akanga aona zvinhu zvakanga zvaitwa naJesu. Kuponeswa kwaRegioni, nguruve dzakanga dzisiripo. Kati mawitinesi iwawo aiona zvose izvi, akatorekodha pasi kuti izvi ndo zvakaitika Jesu achisvika panapa. Mukuru wedu Regioni wakasungwa mbiri dzekondo, wakabudiswa mweya wetsvina. Saka ichitera mbiri ichi chitera zvimweya tsvina zvaSatani izvi, iye akambosungwa mbira dzakona. Takuda kuteera zvinyowani zvaJesu. Hapana kuva nerunyararo panyika yeGarasa. Kana negungwa rakabvuma kuti haruyarana ngaturupa. Edza timuendese zvedu akurudze unosvika kune imwe nyika zvidanga dzokera akanzwa kuti kune bope riudya. Ukafamba zvakanaka wakakrosa gungwa achienda kune rimwe rutivi. Zvikanzi wakasvika vanhu vazhinji vakamuunganira. Vabva Girasa iwewe, wapona, hakuna chaitika kwauri. Hauna mavanga pauri iwoyo, tione. Hakuna kana kuvharurirwa hembe dzako na Regioni. Regioni ndinomuziva akaizvozvo. Hatitoenda ikoko. Kukapenga uko. Hakuna munhu unoenda ikoko kana kunoparidza chaiko. Hakuna unoenda ikoko. Kuri kutoti wabva ikoko. Vaona wa. Chii chaitika? Tiudze kuti chii chaitika pawaenda ikoko. Anenge achivaudza kuti haa Regioni hakusisina. Ngati kwete kwete kwete. Chokwadi here, toda kunozvionera toga isusu uko kuna Regioni. Achiriko here kana kaa? Tinokuda kwezvaakanga vaudzwa, kutenda kwakava kukuru. Naivo vafarisi vamwe vaitya kuenda Gerasa, vachitya kunomenhendwa, kunobatwa batwa nekusvinyangwa Regioni. Vakatenda. Kati uyu munhu akabva kuna Mwari. Angambosunga mbambo Regioni kuti atanga kuteerera. Kuti Regioni akuteerera iye. Haa munhu ndewaMwari. Nanesu tinofanirwa kumuteerera. Jairosi akabva angonanga straight akati akomana, hai inini I'm going to break ranks nemi. Ndakuenda nemunhu. Kutonomubvunza nenyaya dzinonetsa mukati mekereke yedu. Upera kamuka mukereke. Vanomuka kana pfuti chaizvo ndakanzwa South Africa uku.
pedzisira vabudisirana pfupi. Ndavo kuti vatungamiri vakafa mumwe mutungamiri. Vakanga vasara vari pasi paka vakasara vakanetsana. Kuti dzakabuda nyika dzose dzakazviziva zvakanga zvaitika mukereke izvo. Futi mukereke kukuamerica dzinobuda wani. Vakabuda munhu uya vainzi akanga achida kuita sei mukati mekereke. Vakabudisa futi vakamupfuura wani. Futi dzakupinda mukereke. Vakomana, kereke yamwa. Pamukereke dzajairos. Tsvetu tsvetu kwiri tukwiri. Vakaita kunge vanhu vane mweya weshoko. Makudo. Chijamba, runongara, runomara pasi, runomara madziro. Kuda kubata-bata Jesu. Kutumidzira vanhu kuti aende mutonomutaurira asi tasvika kuno kuti hatisi kumuda kumuona kuno. Jesu wacho iye waaenda kunoedza. Tinodhila nemaprogramus edu tega kuno. Tinoziva zvokuita izvo. Chechi yakuda kutofa iyi, chechi diki yakutoda kutonofa. Kuramba kuponeswa. Kutadza kudhila nayo sei nguva yose. Takudauka dzimwe pfungwa. Marigioni asungwa. Mukereke medu mumwe mune madhimoni mukakereke kedu ka. Zvichida madhimoni ari kubva pamusoro achienda kupasi. Kristu uchadhila nawo. Haizvo zvavanga vasingazvigamuchiri. Zviri kuitika panyika yakanaka izvo. Kuti nyika yavagerasi. Zviri kuitika panyika yakanaka. Nevafundisi, nevamaprista, inechi. Kwete kukwa vaidya nguruve kunogara pakati kwemakuva. Anzi vakanga wanzwa, vakanga zvaitwa kunyasa. Vakauya vakazviwisira pasi petsoka dzake. Akasvinwa musodzi. Ishingiri girere. Zvokwadi makabva kuna Mwari. Ndamubatsire kereke yenyopara. Atadza kukwana. Atadza kusvika paumandara. Kereke yose mukadzi wa Kristu. Patinotaura. Kereke yose mukadzi. Hapana kukambonzi kereke rume. Sinagoge yose mukadzi. Mberi mukadzi. Saka tinozviti kereke dzedu apa pashaikwa humwe hwakanga huripo pakatanga kunyatsovambwa chii kereke navadzidzi vekutanga kereke yaJesu navadzidzi vekutanga panga pane humwe kusvikira chii ana Sauro vachisvika vanhu vose vakanga vachiri pasi paPita asi pavakazokanganisa izvozvo zvekuti zvise pasi paPita. Vakatanga kuzvipa vatungamiriri vavanoda. Pakava nokupesana. Zvona. Kupesana kwakanga kwavapo. Kereke yakanga yamiswa nana Pita. Kristu yakanga yotoda kufa. Chiduku. Chakanaka ndechekuti kereke idzo dzakaparadza. Kanzi aiwa iwewe Pauro chienda unodzidzisa kune vasina kudzingiswa. Isusu yatiparadzanewo tiende kunzvimbo dzakasiyana dzenyika tichiparidza chishoko. Kana kugara pamwe chete panapa hapana zvinotibatsira. Hongu ndipo pane muzinda wekereke Jerusarema. Zvakanaka kuti tibudire kunze tichiparidza tichitaurira vanhu vaJesu. Akakumbira zvikuru kwaari akati, mukunda wangu muduku wotandadza, uye muise maoko enyu pamusoro pake aporeswe ararama. Akaenda naye vanhu vazhinji vakamutevera vachimumanikidza. Nekuda kwemabasa makuru akanga abata, kubhainda Satani, vanhu vakanga vaitoita kuti vachatsika pamusoro pake.
mhomho yakanga yava mhomho zvino isingakwanise kurongeka kuti vanyatsofambawo zvakanaka. Jesu, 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 Jesu. Munhu woga woga angatida kuva pamberi pedyo nani. Enda ichidedzera ichiita ruzha ichifamba mumugwagwa vanhu vachiziva kuti Jesu urikubuda napa. Nevamwe vanga vari mudzimba votobva vabuda votobvoteerera mhomho ichikura. Shoko rakanaka rabuda apa ndirikuti hanzi mukunda wangu wotandadza uone kufa. Uda zvinoita munhu unotandadza. Chinhu chinosuwisa chaizvo kutandadza. Takafanira kuonekwa kugara kweavo vanenge vari pedo pedo naye. Hazvizvo kungori munhu wose anenge achipinda. Vanhu vanofa kunge votorambirwa kupinda munhu. Kana mumba imomo. Kanzi akaenda naye vazhinji vakamutevera vachimumanikidza. Wakanga usisina kwido. Wakanga wotofamba nebope. Zvanga zvitori nani kuti abude kunzi aende zvake kana kumaruwa kure kure kusina vanhu vakanyanya vemuguta. Vanhu kwavanotya kusvika ndokwaangatofambira zvakanaka achiparidza zvakanaka kuna vanhu vashoma. Verse 35, zvikanzi wakati achataura vamwe veimba yomukuru wesinagogo vakasvika vakati mukunda wenyu wafa tambudziriko mudzidzisi. Zvikanzi akanganwa nezvikereke yenyu yenyu mudenidzireiko mudzidzisi. Kereke yakafa kare imwe yatsvina inenge yakuuya manje inoda kumisa kereke ipone. Ndakwanisa zvedu kuti tinge tiri mukereke yakafa asi tinenge tine ruvimbo rwokuti kereke inokwanisa kupona. Pange patone vanhu vanenge vachishingairira kuti kereke ipone mumwe achirwisa kuti ngaife chete. Yatsvina inenge ine patiwo yekutamba imomo. Vanofunga kuti inenge iri kunze inenge ichirwisa kereke yakafa iyi. Kana yafa isusu totungamirira mani. Achitungamirira chinhu chakafa hachina chibatsiro kuna Mwari. Panenge pachiita kunge pane kereke ipo basi kuti ndokwanisa kutoti vamwe vanhu vanenge vachida kutendeuka vanouya ikoko kutovaparadza ndizvo vachiti vari kukereke. Munhu anenge atotendeuka oenda ikoko kutonoparadza. Zvanga zviri nani kuti atopindira zvake kereke yoke oga ari kumba kwake achizviengera Bhaibheri oga. Nekuti anoenda kukereke yavahedheni yatsvina. Asi Jesu akati achinzwa shoko rakataurwa akati kumukuru wesinagogo utatya tenda bedzi. Hanzi wotenda kuti kereke yako inopona. Tenda bedzi kuti zvauri kuda zvichaitika. Zvaka pane pamwe pavanoti kana washingairira woti ai ndazvoneta mani ndaramba ndakashingairira chii baba ndapera basa ini ndaneta ndarambe nichiendera mberi chii baba
zvekuti zvitenda bedzi. Miedzo mikuru panyika hapana pakambonzi kunamata kuri nyore. Kunamata kwako kunotoonekwa nemiedzo inenge ichiwira munzira mako. Ndizvo zvinobudisa kutsungirira nokutenda. Amen. Zvinotaurwawo nava apostora. Tinofanirwa kutenda manzwa imimi zvichinzi kutenda kwenyu ngakuve at least hudiki diki hwako hwakafanana netsanga yemastard. Tichingosvika ipapo taita zvinhu zvikuru. Kutenda kwakakosha pamusoro peshoko ramwari. Shoko ramwari zviyerwa. Zviyerwa zvaunofanwa kuvimba nazvo kuti zvinoshanda. Kana ukasavimba nazvo zvinokubatsirei kunge uchienda kukereke? Zvinokubatsirei kuti unzi uri waJesu? Zvina nezvako kuti tiotitaura kuti handisi waJesu. Handimboona zvaanondibatsira nazvo. Ashaya kutenda. Kutenda kwako kwaita kudukisa kahone mabasa aJesu. Iwo akaita mabasa iwawo waone. Nekuti hakutendeka, hauzivi kuti mabasa acho anouya sei. Mwari anenge achikushandira nguva dzose. Asi chii? Hapana chaunoona. Hauzivi kutenda kwacho. Bhaibheri racho hauna. Mashoko emubhaibheri hauna. Mari dzacho dzinoparidzwa hahudzinzwa. Kuti mari dzodzosi dzakanaka kwete. Ungurakidza kuti hapana chauri kugena. Nguva dzako dzakagomara, dzakabhuloka. Zvimwe zvinhu zvikuru kwauri kupfuura izvozvo zvose zvamwari. Ukaona kunge zvinokubatsira muupenyu hwako. Zvinyangwe nemamwe makomborero aunenge uchipuwa namwari hauaoni. Hautongove nehanya nawo. Hauzivi kutenda kwacho kuti kwakaita sei. Hanzivai nokutenda kuduku. Kutenda kuduku kwangomirira pamurayiro yamwari. Ndokutenda kuduku duku ikoko. Kutenda kuduku kwangomirira pamurayiro yamwari. Iyoyo yekungoti usabe uchaite chii. Ndokutenda kuduku kunongodiwewo. Kana wakasvika panzvimbo yekuti wakaonawo kuti pandudzira ruoko rwako kune chinhu wakutombotanga wofunga kuti chinhu ichi ndechani ndingachisumudza ndingatore zvishuwa ndikasaita mhosva ndinenge ndakuba panapo kukadzora ruoko rwako. Chimwe chichetezvo nekuuraya upombwe kuchiva nekureva nhema. Chimwe chichetezvo nokukudza Mwari nokuchengeta masabata ake nokutataura zita rake. Sizvo dzavabereki ndiko kutenda kuduku. Kana usitoona kutenda ikoko kuduku duku hapana chaunacho kuti hauzivi kuti zvinhu zvinoshanda sei muumambo hwamwari. Kuzozwa kahama zivi hamuna kana nokutenda kuduku duku zvakakora zvamwari zvinozotaurwa naJesu apamberi izvi. Kuzozvinzwa sei? Kutadza kunzwa zviri basic. Zvokutanga tanga kwokudzidzwa kwamwari. Endai. Zvai kutenda. Jesu akasatendera munhu kumutevera. Asi Petro naJakobho naJohani mununʼuna waJakobho. Asi paakanzwa shoko rekuti mukunda wafa
Kana wanda kusia wangu isa. Mere mere yose. Zinacha ino, tibatira kumbiru. Mula watatu jitu mawiti ni sangwa. Tuna Johani, Yakubu. Mula chenda nini? Mujitu ni mkuru weji. Tina gugu, na Jairus. Shidani iwa wakanga wafa kuna Jairus. Zito zukira na wafa mujitu. Mimu wa muadzizi, mimi sisara ipano. Mimu umwe. Nduenda huu. Kadezu. Kwa hila unu batu kwa basa. Wakanga suili suye. Violence. Wakuti mnono sikaiko kumakutanga kuru wanaji. Awa farisi. Tana kora. Pane zi mungu wazaba iku tana kora na mafarisi. Ziripo. Matawuriru adzo. Kutu na mchito nzwe sisa. Kwa pani mpana wewa inza ane zupusha. Inza ane zuwisi na mumoto. Kadimoni na mbata. Muzia. Ipa papaka tumbe. Tika kupata na batana kukora ipa papo. Kwa wadzizi na maji mafarisi. Amu, kito kata aiwa, this is not the time for jokubata na andizo. Kato indane grigi, wanitu ononge utawea kuzita hondo kwa wari. Nekuta tistodiwa yuko kuhu. Sinda kashuka yuko kundiri wana, wana mutituko kundiri wana. Kato zawa, this is wani nyanyuwezi. Kandane grigi, wakutu ndisungisa kwa Roma. Waka wene momo, achida kukanganisa kereke edu. Waka pinda, waka shika, waka sikono pinda mkereke ya jahero usi uombe. Waka no pinda ne mumba, mluku. Kudiva sote ma problem zari, mumba mluku. Mkereke ya enzi tarita hii. Kasikana kadiku. Kajuno itika wakuti panguwa tinenge shidezi wakunzi titende zvikuruga pane wano tino sangana na awa wanenge washida kuti dzose rashure zvakafana neshoko rakasvika nevaya wakanga wabva kuimba kusinagogo ya Jairus wakasangana naye muzira vachiti kana afa tine vanhu vanenge washida kuti dzose rashure wanenge washida kuputa tende Nenga wachida kuti tisato wana rubatsiro kubwa wana jesu. Tito gumira panzira, tuta za wana. Tashikiru wana makombore wa tanga chia wana. Tashikiru wana rubatsiro wa tanga chia wana. Zina hizo, suka na uchinzi kwa mere mere, kana uchinzi kwa wana upoka, na nezo wane kushida kuita. Ute nda kwako. Ignore. Katerira sa wano tauro. Mba uchitenda mbezi, wanamba wakatsungirira. Waka faka pressure, uchienda. Tabisa gumburako baku salaretu. Mba wakatsanya. Kufano kukura mba uchitenda. Tatirira. Kukusu wanza kasa tendira munu. Kukulewera as Petro na Jakobo. Johani mununa wa Jakobo. Nichi ina kutenda hizo zwe. Kukusu zitari sange pamwe tunuona kuti awa nduwa wakuruwa imirechi. Kereke ya Jesu. Nduwa zizi watangu. Kutangu. Pakadezi kwa pakutanga na hizu wakanga wale wakuru oji. Kereke ya Jesu. Kicha wakadezeo. Maida kunzimano zidza oji mwichi. Ndoma witness wakanga ribo. Kwanu onaji chishamisa o chishaitika. Na hivu wafana wakuna mba waka dzwanya. Kwa hukuna mbawaka isa gira wapakselerate. Kwa hukuna wapakselerate.
akafaka pesha. Achitendao tianoona chisamiso. Kututanga kuzvifunza pachawo kuti aku nochairira pachiendereko. Tabvira kune mhomho nevamwe vadzidzi chii. Tofanirwa kutendao. Zvake Jesu akanga asingadi nenzi revanhu nemavhangu kuti akanga asinganidi kuenda kwavo kuna kwazvaimubatsira nekuti iye aitovatendera kuti vaite mamwe mabasa makuru esimba Vakasvika mubaba mukuru wesinagogo akawana iri mhere mhere vanochema zvikuru navanorira taura kavo kuti mhere mhere haizi yekuchema musikana afa chema kuita sei kuti wadaidzirechi Jesu iwewe Jesu aunotaura wendeimwe kereke hatimudi panapo haa zvaanotibatsira pano murikunzwa Sino kwanza kudila na maproblemu. Ilu toga pano. Kwa itile kushunchaka dari iso shushu. Kisu wakawa pinza achita. Kapinda wakati kwa waru. Mwe itile kumere mere mchichema. Ziku zikumbu itika pana papa musha. Kwa handi yenyu here. Mwakuita ruja wakadai kutonge murupa mawa chi. Mungu nungu zibata. Kutana mamu chibu na kutila nita mbu zikuracho wa menga. Nidye mere mere ii chi. Kusita paka mabato ni kusawira na paka dipa upachao. No. Zezo makuwe zera jesu pa msuru pasu. Pire na kuya kwa katu nyanyisa wakata kudamburana. Kristu wakati mwana anakupa. Uwe. Zichicha inakufa ya kangora arache. Kwa mwuzi kwa uchinzi wakara araewe. Kwa wakati netu wako. Zungu na haka vata. Awana kumuka. Awana kungwarira zvinhu. Zvino kufura zvakonge wakavata. Ostombo, uona kuti kunze kune zvinhu. Zvimuna akazorora zvake. Translate sleeping dogs. Hey, imbwa nyoro dzirare zvadzo. Zvivhurumutsa. Zimana uya karara na kufo. Changa tu unauta. Zimuzese zaidiwa. Zakanga zaitua. Na watadza kungu umuza mwana chitu. Kutikereke endri mbili. Itanga kushanda bachani. Mere mere iyo yondiri kukanganisa kutu mwana amudu. Zirgu konezi. Zirgu ruisa kutu mwana samukyo. Vakamuseka akabudisa vose akatora baba vomwana namai navakanga anavo akapinda kwakanga kuno mwana anzi akatora baba vomwana namai anzi vakatora vakuru vesinagogo vakapinda navo adiskasi navo tikudiwa panapa chi Apeza kutika na Jairo sinye mkazi wake. Ndeo wakuru we sinagogo. Iyo. Umbende duku. Sinagogo ya kamuka duku. Ya katanga kushanda. Nukutu wakanga wakuzo. Zinonda kunzizika zidis kundere. Ishu. Kushanda. Zakabata ruboko huu mwana akati kwa karita kumi.
kana zvishandiro kana ndinoti kwauri muka ngobatwa ruoko baba muka kubata na ruoko batsira kuti asimuke Kristu akabatsira kereke kuti isimuke zvakanga awira ndozvaida kunyofambira izve kuti kumadhimoni musandiziisa pachena kumadhimoni achitotana dhimoni angasikada kuti chechi dzipone idzi era kuti dziparare izvozvo saka nachinzwa kunzi akatandira vose kunzi zvikurimo kuti akatandira mweya yetsvina kunze akatandira mweya yetsvina kunze kusara kweivavo chete vakanga varichi vachida kuti kereke isumuke vakanga vane chido kuti Mwari akunde pakaripo musikana akamuka akafamba nokuti vaiva namakore ane gumi namaviri vakashamiswa nokushama kukuru akavarayira zvikuru kuti zvirege kuzikanwa nomunhu kuti ngaapiwe zvokudya hatisande tisina kumbodya zvokudya shoko ramwari murayiro yamwari inofanirwa kushanda mukati mekereke kuti kereke dzedu dzishande zvakanaka hama dzangu ndinotenda kuti tavatese pamwe chete zvanhasi tinogumira ipapo Kristu ndiye wakamutsa chechi zvakanzi ngazvirege kuzikanwa iitai kunge mamutsa chechi moga nokuti vanhu vari vabatwa nekutya kuti ndakangobva pana pavachasara chichiti hakristu aenda hatitei zvatanga chingoita zviya saka kubva kwakaita kristu avangosara chichiti pasina kana purogiremu zvinhu zvanga zvichitofamba zvakanaka hatizongoita 1 2 3 chichi kabvaitomusina vaitomuka zvinongodiwa izvi 1 2 3 tangodai isoo chete hazvatopera asi ndijesu eraita zvinhu zvika hakwete kwete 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 zvinongodiwa izvozvo izvi kutiita jesu achiziva zvaaijesu aita kazvonzi ndijesu kavanga muse rimwe boko rekuti aitirei izvozvo hatidi kuti ai karamba vachiti chechiafa kanzi taita toga zvamanga muchida kuti tiite zve. All right, hama dzangu.